asi tinoona kuti kana muchimba nziyo dzako dzakasiyana, atingati machuni, panapa waita imwe chuni, panapa waita, zvinouya sei zvekuti nziyo dzako, nokuti kareka kwaita vamwe vanhu vamunoti kana achiimba munongovhuzira kunge ari kuimba rwiyo rwaakamboimba papa dzako dzese dzandakateerera dzakasiyana. Unozvisiyanisa sei? Inini ndinofarira ma-experiments. So pakufarira ma-experiments ndinotarisa kuti vanhu at this time and moment vari kufarira chii. So ndikanzwa kuti okay, kune vanhu vehip hop and ndavasiya, ndinotsvaga a song inopinda pahip hop ipapo, ndinotsvaga a song inopinda pasungura, now ndogadzira something chiri sungura manje vachainzwa, so kuti okay ngwana ari kunyatsoita sei. Ndinofarira ma-experiment. Kelvin akabatana wakuenda kusungura.